hasha dzenyu makandiratiza nzira. Jesu ndiyo nzira inoenda kudenga. Jesu ndiyo nzira inoenda kumusha. Jesu ndiyo nzira inoenda kudenga. Jesu ndiyo nzira inoenda kumusha. To 7 ndongo tipanisha FM radio kuimba kwa Arthur Timosha akabuka chinzi Jesu ndiyo nzira akubva pa damarefu efata ndiyo ncheke nchifamba na ikakubva nguva dzino kusvika nenguva dza 7 o'clock. Upcoming gospel artist of the week. Ndinotivatidza kuti munomona sei oramba achienderera mberi here nekuimba, ogadzira maalbum here nekuimba, kana kuti umirira ipapo. Out of 10 munomureta chi 0713938538 0713938538 wakadi yako Arthur. Tinofara makadiko Dj Feli. Tinofara. Toda kutanga kuziva kuti anombonzi iye Arthur Amosha ndiani, zvakare wakatanga kuimba rini, chii chakaita kuti uge uchipinda pakuimba gospel? Maita basa. Ini ndinonzi Arthur Tatenda Amosha, ndichibva kuGokwe South, mudunhu rekwane Mangwe, kunzvimbo inonzi Kaguta. Ndakatanga kuimba ndiri kuchikoro kwa school, nditori mu school choir pane Mangwe Secondary School. Zvekare ndakabva munhu akatanga kuva inspire wangu ndi baba vangu, vaive musician zvekare vanonzi Richard Mosha. Vakarekoda album ravo rekutanga rinonzi Nditumei nerimwe rinonzi Moto Werudo, ndio vakava first inspiration wangu. Then after ipapo ini ndakatanga kurekoda gore ra 2017 song inonzi Mazaya Echando. Then 2018 ndo pandakarekoda Efata nemamwe masongs. As album kuti ripere ndaripedza gore rineri ra 2021. Okay, kana chiti Efata kutaura chi? Kuti Efata zvinoreva kuti dziuka kana kuti zvinoreva kuti zaruka, panzvimbo pakavharika kuti pave pazaruke. Iri zviri ndakaritora muchiHebheru.
kuti efata chirava kuti be opened kana kuti zaruka. Okay. Oh, saka sofa vanhu vari kutora music yako zvakaita sei? Mandiri kufamba vanhu vari kuitambira zvakanaka ende vanhu vari kunzwisisa kushumirawo kwangu. Okay. Saka album rako rine ma songs mangani? Album rangu rine ma songs anokwana kuita 8. Yekutanga inonzi Tisarasike, yechi2 Jesu ndiye nzira, yechi3 Udzamponesi, yechi4 Efata, yechi5 yacho inonzi Ndidzikinurei, yechi6 inonzi Nyasha dzenyu, yechi7 inonzi Mukundi, then Glory. Okay. Yekupedzisira yechi8. Saka ndazochitora iwe kuti baba vako vanga vachimba kana kuti muimbi. Saka hauna kumboimba nababa vako. Turikutarisira kuti panguva iri kuteera iyo tingangoite single tese mu October November imomo. All right. 20 minutes to 7. Varatanga chitibata 0713938538 0713938538 ndikufamba na Atamosha ndiye ka upcoming artist of the weekend para National FM Radio 0713938538 anzibuiminga endere mberano gona ndompa 9 out of 10 Jeremiah Kwarai ranzi 6 out of 10 famba naro rwendo unosvika anzi anogona ndompa 7% and taurai arudzingwi kubulawaye mukoma vanogona chose ngaende mberi ndompa 8 out of 10 ndi Agrippa achitawa mukaseko kuna Agrippa anzi morning tete anogona 7 out of 10 anzi ngavaramba vakadaro mukoma ndo pa 7 out of 10 tete ata anogona 9 out of 10 tinashe gotura parura mimbi anogona 8 out of 10 usonchasiwa pa headlines 5 out of 10 ngaramba akadaro Dini John Matenga rumvi kubhuira South achita ukaseko kubhuira South ikoko 0713938538 munomona sei muimbi uenderera mberere kana kuti usiya zvekuimba izvi uenderera mberere out of 10 munompa chi rekachimbonzwa kamboka kubva kuna Atamosha kamboka chinziko ndiri mukundi kubva pa album Efata. Just
Nacheso enene mokonde Nacheso yondere mokonde Nacheso ae nere mokonde enene Nacheso nere mokonde Nacheso ae nere mokonde enene Nacheso nere mokonde ayaya minutes to 7 ndiri mukundi kubva kuna Arthur Tatenda Mhosva akubva padamba refu Alfata out of 10 munomupa chi oramba chiendera mberi here nekuimba anzi anogona yotete ndinomupa 8 out of 10 atapiwa magocha achita kukasiyanzi mukoma vanogona andovapa 9 out of 10 anzinziyo idzo dzine dzidziso unoramba uri pakutenda ramba uchirova usanita and blessing anzi 6 out of 10 muimbi uyu uchitamuka seyanzi morning tete Arthur anogona ndaramba akadaro 8 out of 10 Kazembe Mulauzi anzi anogona wendomupa 7 out of 10 Baba Bright Hard Life achitamuka seko anzi 7 out of 10 anogona uyo Never Ignatius Akabere Whispering Hope kumacheke uko tete koma avo ishasha zvavo ndijarere pa Hope Limberi nebhora nayo gospel yo 5 out of 10 anzi anogona muimbi wendomupa 7 out of 10 and Julius Pakoala Park achitonka sego Pakoala 0713938538 0713938538 varoti vange vachitibata sangana mukoma Arthur marilix enyu munomawana sei manyerera ndinoita pamwe pacho mamwe songs ndinoitawo ekurota mamwe acho ndinoitawo ekungonzwawo Mwari vachitaurawo mande pamwewo nezvandenge ndichiona musociety mande ndichifamba. Okay, saka so far any collab pa music yenyu? Makolabo haripo tine song inonzi Efata yacho title track ndakaita collaboration na Edmozikimo, then pane song inonzi Udzamponesi yandakaita ne anonzi Martha Kaparautse. Okay, kamsikana kana 11 years. Amsikana kana 11 years. Zvinobatsirei se upcoming artist kuti ngochita ma collab nevamwe? Unodzidzawo zvakawanda kubva mune maimbire evamwe nemashandiro anoitawo vamwe. Okay, saka next album tikurowana zvarini? Next album tinoimbisa kuti mugore 2022 rinenge ravapo nenyasha dzaMwari. Okay, saka musikudzokera mumashure. Tisikudzokera mumashure. Tinachitase matambudziko amunosangana nawo sema upcoming artist. Yeah, matambudziko atinosangana nawo akati wandei. Pekutanga tino mari dzekurekoda dzinenge dzichishaikwa. Tinenge tichizama kutobatanidza zvinhu zvacho zvichinetsa. Pechipiri pacho ndepekuti vamwe vanhu vanotombokushoropodza kuti zvauri kuita izvi zvine kwazvinoenda here kana kuti hazvina kwazvinoenda. Zvese matambudziko mamwe atinosangana nawo nematambudziko ekuti mumastudio mate tichishanda munenge mune machallenges amwe ekuti iwe unenge usinganzwisisiwo kuti ma-instruments anoenda nepi zvakati zvinoenda kupi kudzidza kwacho. Okay. Yeah. Okay, ko like kuma families se mkomana wechidiki pakutanga kuimba se upcoming artist aunere ma challenges aunosvika kuti vabereki vanosvika pakuti iwewe kuti uimbe kana chimboita zvechikoro chimboita zvakati. Yeah, izvo ma challenges anowanikwawo mafamily asi vangu baba vakazvigamuchira vakati pandakatadze uchitangira ipapo uchienda. Okay, saka vachiri kuimba. Baba vari kumusha kugokwe sofa. Saka okay, patishaita collaboration chatowadedza wouya. Toshanda tese. Saka iwo pachawa vachaimbi baba wako. Baba vanonyora. Vanonyora saka vanonyora but mari dzekuti vachirekodhe dziri kuramba odi batana. Okay, saka iwo aumbo aimbire baba wako.
like dziyo dzavanonyora. Pane song yandatanga kutoridza inanzi Jesu ndiye nzira. Pane malines andakatotora. Pana ini ndaiwana nzira, ndaiwana. Tichikura tiri vadiki ndaingowanza vachimba vachidaro. Saka ndakabva ndati rega ndiite izvi kuti vafarewo nazvo. Saka zvinenge zvinonakidza kuti mwana waartist. Zvinonakidza. Anzi muimbi anogona ndomupa 10 out of 10. Nowa anzi Tete anogona Arthur Ngaramba achindira mberi 9 out of 10. Anogona yo Tete nomupa 8 out of 10. Anzi Tete anogona asinofunga kudai atsvaga recording studio. Anzi Tete anogona ndivi chagadama 9 out of 10. Anogona mukomana nawo ndikambande achitaura mukaseiko zvako. Regai timbe tanzwa isusu kambo kubva kuna Arthur Timosha, kambo kachinzi Tisarasike kubva padamba refu Alfata. Turasika, tiritoka turasika, tiritoka turasika. Itaikuti tisarasike, tiritoka turasika, tiritoka turasika, tiritoka turasika. Itaikuti tisarasike. Minutes to 7. Kuimba kwa Arthur Timosha kambo kachinzi Tisarasike, upcoming artist of the week. Oenderera mberi here anzi ngazviende mberi anogona ndichagadama atete kuimba kunonetsa kwakaoma zvatambirwa nevanhu saka Arthur sandu dzako anzi mukoma rambai makadaro munogona ndishingirai chiwonza Peace Mangani kunyamazira anogona ngaramba kadaro anzi morning tete mukoma anoimba zvinofadza especially beat yawo 9 out of 10 anogona 10 out of 10 Emmanuel chitwa mukaseko kuna Emmanuel anzi nomupa 10 out of 10 ngaramba akadaro muimbi uyu ari kugona ngaendere mberi nekuimba 9 out of 10 muimbi uyu ari kugona anzi nomupa ndomupa 9 out of 10